King Solomon nemama socialites vadecide kuisawo 2 cents dzavo panyaya yaTight naKiki yavakapiwa judgment yekwamo boys munetsi. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Chavari kunyanyisa kusora manetizens kuri kunzi comment section yake ndiyo yakaipa chaizvo. Vati I blame Tight's comment section. Ndivo vaimusimbisa kuti hapana nyaya, hapana zvavanokuita, giving him false hope. Sometimes it's wise not to listen to comment section and face reality. Paingoda masori apa mukomana. Wanga usingafaniri kuramba uchirwisana uchiterera comment section. Vanenge vasipo. Maybe vanozo contribute yavo kukupa masters kuti ukogona kubhadhara more boys. But basically wanga usingafaniri kuterera comment section. Ndo mashoko a King Solomon aya. Then pane vamwevo vari kuti hakuna midzimu inomira newe kana uchita content yekoi. Streaming live uchibata zamu hakana. Now Munetsi wants to teach them a lesson that will leave them being born again, but later charges will be dropped. So ndevamwe vari kufunga kuti Munetsi achazo dropa ma charges, but chinhu chiri kunetsa ndechekuti Munetsi aka-emphasize so much on the fact yekuti Tight akarambisisa kubvisa video. Vamwe vari kuti there's nothing funny about it. When you sue a fellow citizen for social media, fights and brag about it, it's only Africans who enjoy a downfall of another person who is trying to earn a living with their hustle. Why do you have to be a cloud chaser? You have your own business doing well, but sona nema socialites. Why? Vamwewo ndo vari kupindwa vakati aiwa iwewe kwakutretena kwaita blue munoda adii naye aifonerwa achishungurudzwa vakadii kupedzerana kuinbox pane kuuya pamhene sezvakataurwa naMo Boys ari kuti iye akavatumira this privately, but ivo ndo vakadecide kuwinza nyaya yavo kupublic anditika. So panana vana Lini nevamwe vakadaro vana Lulu Edwards vese vari kungochema kuti dei mukomana akangoita the easy way out, just a public apology, woturunura video racho pongoita peace. Or maybe dei vakateerera Sisi Summers vangava offer ku mediator and More Boys anga atozvinzwisisa dei akangoita swallow pride yacho, then obva wangu continue like that, because a pride comes before fall. Ndo zviri kutaurwa nema socialites ese. Kana uri muindustry iyi haufaniri kuva pompasi o kusatererawo vanenge vakambofamba nzira yacho. So this is just the advice that is coming from King Solomon. Do you guys agree? Kuti comment section ndiyo ine mhosva panyaya iyi kana kuti iye mukomana nemudzimai wavo vakashaya good advice kana kuti lawyer rinofamba navo zvakanaka.